aiti kana akandisira mari aindisira $2. $2 iyoyo aifida kufanira kuti hanzi ngaite 3 days kana 2 days. Undifunza kuti yashandei. Musi wa24 akandisira $4. Abva abuda achiti hanzi ndikuenda kuurwere. Achinda kuurwere akadzoka musi wa25 ma12 dzeusiku. Abva asvika akabva arara. Mangwana makuseni abva nditi tenga chingu nane mari ipi. Abva azondinzira mukadzi mumba achiti hanzi nemeguru vake. Saka ndakazoniyeno manje aiti hanzi mukadzi wemukoma wake. Saka zvavaita zvachona zvingasingaradzi ngemeguru. Mari ndinosiya ndinenge ndisati ndapora. Ndisati ndapora. Saka mari inenge iripo iyoyo ndiyatoti ngatidyiwo mari iyoyo. Pakuti munhu kana uchiverenga vana vako unotangira pamukadzi wako kuti mhuri yangu. Handiti kunosvika pamwana wako kupedzesera. Mungavachengete vanhu vatochengeta isusu mumisha medu 17-18 vanhu pamusha. Handiti uyo nemukadzi wake nevana vake, uyo nemukadzi wake nevana vake vanochengetwa nababa vavo. Asina kukanikwa nezvipanera ndoda nyaya dzechokwadi saka ndikakuzwa kuti mwana kompleni nawo mudare chirega kuruma chiguno ndichitaura newe ndiwandiri kutaura newe kaiwe ndiani wawamhangarira ndowandiri kubvunza murume wako chitaura tinzwo nyaya yemurume wako iwe chitaurisa kuti vanhu vese vakunzwe. Murume uyu aiti zvoni kana akabuda chindobasa anga asingandisire mari yechikafu. Handizoti aiti andoti ndizodya kupi. Aiti kana akandisira mari aindisira $2. $2 iyoyo aifida kufanira kuti hanzi ngaite 3 days kana 2 days. Undifunza kuti yashandei. Musi wa24 akandisira $4. Abva abuda achiti hanzi ndikuenda kuurwere. Achinda kuurwere akadzoka musi wa25 ma12 dzeusiku. Abva asvika akabva arara. Mangwana makuseni abva nditi tenga chingu nane mari ipi. Nzani ndakakusira mari ndikati yaita se $4. Ndandishandisa ngaita sei yakapera. Hanzi washandise chii? Ndati ndachiti pane zvinhu zvandaita sei zvandaishandisa bvaita sei yabva yapera kozana gogo akauya ndikavatengera chii ndovatengerawo chimadrinks nemari iyoyo. Hanzi alright. Abva azondinzira mukadzi mumba achiti hanzi nemeguru vake. Saka ndakazoniyeno manje aiti hanzi mukadzi wemukoma wake. Saka zvavaita zvachona zvingasingaradzi ngemeguru. Vaijomborana mafoni vachidhitirana mameseji vachitana vachagana agana kuti uyo zvaita chihure mumasomo ako kuti mwana mudiki naye. Saka vari kupa mai vavo kuHarare. Ivo vanhu ndokwavai vatobva. Kunokuya kuzotsvaga basa. Saka mai pakuda warara apa pakabva pazouya chiyana sisongoti kuyawo mukadzi uyu kunyepa asi chii asi meguru vake. Ichi girlfriend rake kosa akamboya vakarara vese mumba umu. Kona asi zvozonzi nemeguru sei ndikati ndandisvika sei handisi kuzviziva. Yebva meguru vavo vamukamakusenda achiti ndakuita sei ndakuenda. Asi vakarara kupi? Vakazotsvagirwa kwekurara. Imi ndobva masara pamba nemurume? Ndasara pamba pepa. Saka anenge achingoti mari akandisira yashandei chii anenge achida zuva zvayashanda. Apa mari achina yanondisira $4 $2. Ndozoti hanzi yashanda chii pazuva. Zvikandiora ichi kwacho nemari yemuru atombondisire. Nepasina sisi vangu apa mumba kwavo ndokwandeitoenda kunodya. Dzimwe nguva anga asingatosiye mari yechikafu aikuzoti handina mari. Saka izvino muri kupi? Izvezvi akabva pamba pasisi vangu paaigara kugara kumasiku. Kutaura imi? Apa izvezvi ndiri kumba kwembomangu. Muri kumba kwenyu nemurume wako? Chiri kunetsa izvino chii? Chiri kunetsa hasiye mari yechikafu. Ko nhai vakuru muri kuti mwana anorarama sei kana muinaye? Mari ndinosiya ndinenge ndisati ndapora. Ndisati ndapora. Saka mari inenge iripo iyoyo ndiyatoti ngatidyiwo mari iyoyo.
pakuda kundizive kuti yashandei nechitiro $4 $4 ne$2 andi muri kumuona eji yake mwana uyu achiri kumazepi nechichi ndi muri kuzona dare rakakutarisai imi nemwana uyu mukashanda nemwana uyu mashandiro iwayo amuri kuita naye. It's an abuse. Handiti mapawa. We need people anobvuma kuti ndatora mwana wangu kumuita mukadzi. Handiti mapawa. Tinozongowina nenhau yemakore chetapo. Kwete kuti mauya kuzogara pamberi petofungidzira kuti zvinhu zvakamira sei azvibude. Handiti mapawa. Saka mukamuitira utsinye muri mamutora. Zvozoita sei manje? Pakuti munhu kana uchiverenga vana vako unotangira pamukadzi wako kuti mhuri yangu. Handiti kunosvika pamwana wako kupedzesera. Mungavachengete vanhu vatochengeta isusu mumisha medu 17-18 vanhu pamusha. Handiti uyo nemukadzi wake nevana vake, uyo nemukadzi wake nevana vake vanochengetwa nababa vavo kuti zvinhu hazvisati zvakamira zvakanaka. Mori kuti mukadzi une vana here? Mune vana naye? Hamusati? 2 vanhu. Musadaro. Musadaro. Imba vana makore mangani? 48. Nditi mapawa. She is a half kwamuri. Ya lucky David seche mwana akadai anokudai mukumukanya mudara enda kuita sei. Musadaro. Nditi mapawa. Munozikanwa here mumusha memwana uyu? Mari nguva yakareba zvakadini? Nemwedzi. Ndikuda tsvakirai kuno yemwana. Musambomira pamberi pematare makadai. Ndoda kukuudzai. Musa mire kana kutambira kumatare zvinhu zvakamira zvakadai. Handiti mapawa. Imimi matured. Handiti ndimukadai muchitodzora mwana uyu akapengereka muchimudzora muchimugarisa apa kuti wakandida ndakadai. Handiti muchimudzidzisa upenyu kwete kumuabuse kunomutorera mamazichembereko muchaaunza pamusha moita zvisina basa mumaso make. Mutemo yedu yechivanhu kutora mukadzi ikoko kwamakaita ikoko mukadzi wechihure muchiisa pamba muchinotamba naye muchiita zvisina basa mumaso memwana pambedha wake. Nyango makautenga iye asipo ndewake. Hapagadziko umwe mukadzi pambedha ipapo imombe. Izvozvo yamuri kuenda vayakakuzendamisai pamuri izvozvo yekuti kunotora mukadzi muchishandisa chitaundi hakuna zvinhu zvakadaro. Musaite zvinhu zvakadaro kumatara. Isu hatizotonga tichiti haakutaundi, totonga chivanhu kuti zvinhu zvakaitwa pazvakanaka here. Handiti mapawa. Tisadaro. 38 years. Ndozvamataura. 48. Musadaro. Musadaro. Chengetai mwana iyeyo. Ticharamba takaisa maziso kuti zvinhu zvenyu zviri kufambirai zvakadini. Kana musingade, don't waste mwana uyu nguva yake. Handiti mapanzozva ndiri kutaurira. Musatambise nguva yevana. Handitika kana watomuti mudzimai wako chimuguruma mwana ye apinde mune zvaunoda. Handiti tingaise budget ye $2. $2. Ndara nyaya wanayo. Iwo tombva paudhara woya kuzotamba arauru. Mozobva kwaarauru mese manje muchienda adult. Ndo zvawakada ndiwo wakazvida. Kwanzwiza ndiwo wakazvida nochitombozi mari yawakamutirepwa nayo kuti azokuda kuti mwana uyu abvume kuti ndakudai baba imi inhau yekuti mari iyoyo dzorera payakare mari yawaimupa iyoyo mupe semukadzi wako ngaitowanda semukadzi wako. Handiti mapawa. Hatidi kukunyadzisai mumatare. Tiri varume tese, we can do zvinhu zvakadaro but not in this way. Kana wamuda mukadzi muchengete. Just that. Saka ndiri kuda tsvakirai kuno yewhy munobhadhara why. Mubhadhara why. Mombe yekugadzika mukadzi pamubhedha wake uyu
handiti ndeyake uyu umbhatara mukadzi utora mombe yake unopa vabereki vake kuti ndoke kutanga. Musatotora imba iyo kuiita dambe imba iyi kana musingade mukadzi aiwa nguva isati yapera. Handiti mapoa zvino pamunongoonekwa mukangoti adzimai vangu unonzwa vanhu vakutotaura kuti ane makore mangani. Handiti matona kandi aiwa idhimba mukadzi wacho. Handiti zvakanaka ipapo. Torai mukadzi mudii muchengeti mugarisane zvakanaka. Kana musingade handiti don't waste your time. Handiti ka nenguva yevabereki vake vakatarisira kuti hazvina basa ichoice yaitwa nemwana ndiye murume wake waada. Handiti munopedza mwedzi munhu usati wabvisa tsvagirai kuno mukadzi akaronga kuti umwe auye kuno umwe ndiani. Wakaita zvekuitwa sei iwe? Ndati kuti uzoenda kumurume ikoko makaenda zvafamba sei? Mawirirana. Handiti kuvhevhetedza kuti tiwirirane. Handiti kuvhevhetedza kuti tiwirirane. Saka wakavhevhetedzwa naye. Handiti ndiye akarwisa kuti 1 umude 2 akutore uende pamba pake. Atichada isusu manje kupindira kuzoro kuchengeta imba menyu. Ngaakuchengete ega murume uyu. Bvunzai vamuseyamwa ndapedza nyaya iyi. Wai unoipinza munofana kupinda munguva yakareba zvakareba. Tsvakire kunofana kubhadhara imba. Tsvakire kuno ndiri kuida kana mangwana chaiye. Within 7 days. Yes. From this Friday to the other Friday inofanirwa kunge yavepo panhingi tsvakirai kuno. Ndokuti uzikanwe shamwari yangu. Handiti ukazikanwa nevabereki vemukadzi kwete kuziva kukuona apa una dai ndanga kuti ndingidara handitonge dare rakadai kai. Handiti wapanzwa muri kutonga munhu yari ani mumaziso edare but akuunza kudare manje anokuziva uyarapo mukadzi wako wacho. Dai vari vabereki vake ndati muri kumuunza kudare muchiti ndiani uyu mukoma. Handi mapoa asika aunza munhu ndiye anoziva munhu. Pane tension is environment karipo. Pane mwana chekutaura panyaya yesenga. Taura. Akataura kuti achindituka nini achitaura naye mukadzi wake. Akati adzamai vako vane masari vakapedza. It's nani starter. Same. Anofana kubhadhara mbudzi mwana wenyu yekukutaurirai mashoko akapusa kudaro. Aziye kuti hazviitwe. Wazvinzwa here musikana? Mashoko akataurira mai ndiwo unopedza mbudzi uri pamai. Kana kuti 35 years. Kana musina zvimwe zvekutaura. Autakure mashoko. Iwe ziva zvema$2 zako wane ma$4 zako wakadai wayo. Ndiwa mufana kugarira pasi muchitaura uchitaura kuti imbabai munondishura chaizvo chaizvo. $4 amuchandiona kurema makuona munokura manje nhasi. Hakuna zvinhu zvakadaro. Endai munogara kumba zvakanaka. Handiti ndizvo? Akadzoka achitanzi mukadzi wake anondida. Apa abva kutibudisa manzwa here mahumbwa makanga muchiita nhasi uno muri kudarika. Uri kutaura kuti chiiwe? aitanzi anomanikidzwa kugara neni adi kugara neni. Anomanikidzwa nani? Amen. Ndo zvamunotaura? Mashoko ndakataura kuna sisi wavo nemashoko avakanga achitaura ndokuya vakanga vaita naivo pavana sekuru varipo. Ndikati indotarisira kuti vana sekuru nanagoko ndo vanofana kuuya nemudzimai wangu. Akanga auya ndiani? Sisi wavo. Sisi chii chenyu? Sisi ndimaiguru. Muramuka? Atadza kuunza muningi?
Antanza kuudza ningi muningina wake kumurume wake. Vamunotaurirana nawo nyaya dzenyu ndiani? Havasi maiguru nababa mukuru havasiriwo? Ndio. Kuwai muchida kurongera vamwe vanhu zvemumusha mavo? Sei muchida kurongera vamwe zvemumusha mavo? Chakaipa chii kuti maiguru vauya vari kutaura nemuramo wavo nenhau yemuning'ina wavo? Ko zvavanozomupa sadza munodii kuti mamupirei sadza? Mamupirei tii? Vakuru ndoda kukuudzai, budai mudare ka makabata chokwadi chamune makataurira dare. Handiti mapawa? Ndo chikumbiro changu. Kana mati mwana wevanhu hamumude, munotaurira dare. Kana kutaurira vabereki vake pamberi pei pedare. Handiti munomuda here mukadzi? Endai kumba munogara. Mukati memazuva 21 ndechitarisira mombe yake kana kuti 300 US yekunogadzika mukadzi pamubhedha wake. Handiti mapawa? Ndo pandiri kukusiyirai chete ipapo. Dai manga muri kunzi hamusi kuda mukadzi makazodii ndakurovai zvirahwe zvacho. Saka hatisi kudaro, hatikurudzire nyaya yekuti munhu ari matured like what you are monospoila mwana upenyu hwake mongotora as reject. Don't waste time. Akutaurirai musatambise nguva iyoyo yekufunga zvinhu zvakadaro munzvimbo mangu muno mumusha mangu kuti munhu ari 48 ndizvo 19 years motora 2-3 months muchigara nemwana womumwe munhu mongoti all of a sudden makutotambisa mwana womunhu. Imi musadaro. 575 namba yamai toll free. Tinofona tichiisa macomplaints akadai amuzopabuda. Hatidi zvinhu zvakadaro. Hatitomboda zvinhu zvakadaro mucommunity yemvana dzakadai so kunzi akatoenda kumurume akatonodzoka. Akatoenda kumurume akanodzoka. Why mutachilaini muri kuwanda vana vadiki, muri kuabhusa vana vevanhu, muchiita zvisina basa navo, motora vana vevanhu, manzwira kuda kupota muchinzwa vana vevanhu, muchirasa muchini. Musazviite muno mangezi muno kwete. Ndaramba. Next court. Itonya yaba kasi tuofu. Ziri kupisa panike kasi tuofu.